Hallelujah, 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 hallelujah. Amazangu Zakanaka Guapano. It's nice to be here.
zvakanaka kuapana. Tinofara nenguva ino Mwari anotipa. Mwari anotiwanira nguva, Mwari anotiwanira nyasha, Mwari anotiwanira nengoni, Mwari anotiwanira nechiedza chake. Asi isu tisu tisingade Mwari, tisu tisikamuwanire nguva, tisu tisikamupe nzeve, tisu tisingaise moyo yedu kwaari, asi tinongozvifunga isu chete. Greediness, mankind, rudzi rwavanhu rune makaro nezvinhu zvaMwari, rudzi rwavanhu rune makaro nezvinhu zvino zvenyika. Vane makaro nezvinhu zvaMwari, vanoda zvaMwari asi zvaMwari havade. Vanoda zvinobva kuna Mwari asi iye Mwari wacho havamude. Ndo rudzi rwavanhu, greedy mankind. Muri rudzi ruri greedy pazvinhu zvose. Ingava silivhera nendarama vanoda yakawandisa. Akapiwa yakawanda nhasi, mangwana anenge akuda imwe yakawandisa. Kungava madzimai nhasi ane 1, mangwana akuda kuti vamwe vawande pamusoro pemumwe. Vanoda kuramba vachiwedzera nekuda kwemakaro avo. Ungave utungamiriri uri kutonga, pane vanotoda kuti abve ipapo, vamwe voti ngaafiri ipapo, vamwe vobva vataiwa ndinoda kuramba ndiripo kusvika ishachuya, kusvika madhongi amera nyanga, tingoripo ipapo. Makaro ezvinhu zvenyika, makaro ezvinhu zvavanoda izvo kuti zvirambe zviripo. Nyange akapiwa upenyu ushomanana hudika wakadai, vanofamba vatoromba kuti makore ayaya a times 2 a multiply times 3, ave makore akawandisa chaizvo nenhau yekukara. Vanokara zvikuru sei makore mazhinji, vanoda kuti vakati Mwari ndisvitsewo pa100, Mwari wasvitsa pa100. Vobva vakumbira zvakare kuti Mwari dai zvabvira ndasvika kana mu200 chaimo. Zvino vakaona kuti Mwari zvimwe haadi nazvo, vakafa vanoromba kuti vasafe. Ndamwari akareva akati munhu nemunhu achasvika pa75, kana akasimba anosvika ku80 kana akasimba. Asi manje nemakaro emunhu, munhu akaona kuti hazviite ndende pa75 dzishoma, ari kuda kubatirira pane zvenyika ino, akabva anoromba makore kuti ararame asvike pa100 years. Kurwa naMwari pazvinhu zvaMwari, pazvinhu zvakarehwa nezvinhu zvakatemwa naMwari, zvakanyorwa kudenga, zvikatemwa ikoko. Ngirozi dzikati mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe. Iwewe pano panyika ukati kwete hazviite 75 zvishoma kakuwedzera, wakanoromba iwe unobata mishonga kuti wedzere makore urarame makore mazhinji pano panyika. Mazhinji acho uchiiteiko? Uchiparidza shoko evhangeri here? Vanhu vachipona here nemakore ako awandisa? Kwete. Arikuda kuwedzerwa makore, aramba ari panyika pano achipomba, aramba ari panyika pano achiita madiro aJojina. Ndizvo zvakaromberwa izvozvo. Nawe nhafu ane nhafu yekuti aramba ari panyika achitadza. Asi zvino munoserebreta gore negore happy birthday, happy birthday. Makore awedzerwa ekuti utendeuke, makore awedzerwa ekuti ushumire Mwari iwewe, uye kuna kuimba yaMwari iwewe usati wafa. Mwari okuitira nyasha okuwedzera kamwe kagore. Zvino iwewe nenhafu dzako obva wachinapiwa mukana naMwari, mukana yekuti ndirambe ndichitadza. Obva uramba uchitadza, uramba uchiita zvakaipa, nekubva pavaita zvakaipa wakuita zvakaipisisa. Wakaromba kare makore, asi zvino uda makore adhabhulo yapa, una silivhera nendarama. Wakabva wachekeresa dzinza rese kuti uve nemari yakawanda chaizvo, uve nemakore mazhinji chaizvo pano panyika yakatuko. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye une ndebvu chena, une bvudzi chena, iye une gemenzi rinotsaima nekubwinya, akatenderedzwa nezvisikwa zvina pachigaro chake chinobwinya neushe hwake. Pachigaro chake pane uyera bungu, pane rainbow inogara ichiridza mheni pakati pake. Mheni namabhanang'ana zvinouya pamberi pake, zvinotiza zvichibva pamberi pechigaro chake. Kana ataura nezwi rake rinoita semheni 1000 dzakabatanidzwa. Baba wakumusoro kudenga ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Tinokudzai Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Muzita rake takasunungurwa, muropa rake takapiwa upenyu husingaperi.
dangwe ra Mwari, gwayana ra Mwari iro rinevanga pahuro rakapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti tive vanhu vaMwari, titendeukire kuna Mwari, kuti tigopinda tiri rimwe rudzi rune simba pamusoro pamarudzi ose. Mwari akatipa simba iroro rokuva vana vake. Naizvozvo Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Mumwe musheni waMwari, mumwe munyaradzi, azati ari chipoko, azati ari Holy Ghost, chipoko chichene, azati ari mudzimu unoyera. Ndaa mudzimu yakafa, chipoko chakafa, vakararama vakafa, asi ndinotaura zveiya akabva kuvapenyu asingafi, anogara nokusingapere. Mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, uyo watinofamba naye, anotidzidzisa shoko evhangeri yeushe hwekudenga, akatizivisa pamusoro pezvivi zvedu, uyo anotitungamirira mushoko evhangeri yaMwari, anopinda pakati pemwoyo yavanhu kuti vatende shoko raMwari, kuti vaponese mweya yavo. Akauya kuzorwa nesu atidzidzise zvose zvinofanira kuti zviitwe zveushe hwekumusoro kudenga. Zvinenge zvasara zvacho Ishe Kristu Jesu vachaya vachizadzisa kana vachinge vachiuya. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Tokudza vakuru vakatanga nebasa pano paJerusarema, muprista Mashindi, muprista Machingura, paPorend apo. Mwari ngaave nemi nokusingapere. Nekutedza migaro zvenyu ana baba kusvika kakomana kadiki kanemba hozana mimba yaMwari, nchiti amen. Haleluya. Ndinokudzawo ana mai vakuru vanokudzwa kubva kuzvigaro zvenyu ana mai vaprista, mai vafundisi, nchitedza nezvigaro zvenyu ana mai kusvika pasikana kadiki kanemba hozana mimba yaMwari, nchiti amen. Zvino tikatipinde mabasa raMwari rataunganira pano nhasi, tidye kudya kwomweya, nokuti zvomweya ndo zvinokudza mweya. Zvino baba vedu zvavari vemweya vatigadzirira tafura dzomweya kuti tidye zvakakora zvake zvomweya, kuti mweya yedu ikudzwe. Zvino yakwana nguva iyi hama yokuti mumwe nemumwe ane kutenda kwake kuwedzerwe, mweya yenyu ngaisimbiswe. Vakaneta pakutenda kwavo, vakaneta pamweya, ngaapiwe simba naiye anogara nokusingaperi. Ndaa nyika yamunobatira pazvinhu zvayo ndiyo nyika yakatukwa kubva imi musati mabarwa, kubva nyika isati yabarwa yakanga yatukwa kare, yakasikirwa moto yezvamunobata izvi. Naizvozvo mune nguva yamapiwa yekutendeukira kuna Mwari, nguva yamapiwa yekuti muve vanhu vaMwari, musiye zvakaipa, mubve pazvivi zvenyu izvo mweya mutsvene zvaakatizivisa pamusoro pezvinhu, kuti tigova isusu vakundi muzvose. Zvino nyika ino tinoifananidza negate, gate rakatorwa ragadzirwa gate rikagadzirirwa moto, pakaunganidzwa huni, pakaiswa huni pasi pegate, gate rikaiswa mvura mukati, raiswa mvura mukati, gate rikaiswa mapfupa mukati, raiswa mapfupa mukati, pakaiswa munhu mairi, pakabatidzwa moto pasi pehari, mvura yakati yakwata, mvura yakati yabhoila, zvaka zviri mukati zvikatanga kunyungwira, zvichibikwa zvakanaka-naka, asi zvakaonekwa kuti hazvina kukodzera kuti moto urambe uchipisa, gate richikwata, ndagate rine ngura mukati maro. Gate zvarine ngura mukati maro, zvino zviri mugate hazvichaita zvakutosvibiswa nengura iri mugate. Tikaramba tichipisa gate, ngura ikuramba ichipinda panyama iyo. Mwongo uyo, marangwanda ayo, mapfupa ayo ari mugate akuipiswa nengura iyo. Zvino zvakafanira here kuti tichitora zvose tirase zvedu zviri mukati megate, mvura yacho, mapfupa acho, zvose negate racho zvose? Zvino zvakafanira here?
Zvino nyika ino tinoifananidza negate, nechiratidzo chakaratidzwa muprofita Ezekieri. Akaratidzwa gate riri gate, akadzitarira gate iro, tora gate iro, uise huni, unganidza huni, uise huni pasi pegate. Kana wapedza kuisa huni pasi pegate, obva watora mapfupa oaisa mugate, obva watora mvura oisa mugate, obva wabatidza moto pahuni. Gate ratanga kukwata, nezvanga zviri mugate zvakatanga kukwata. Naizvozvo iyi ndiyo nyika yatinoparidza nezvayo, kuti tiri panyika saizvozvi. Nyika iyi tiri mugate, zvatakaiswa mugate takaiswa munyika. Hunidzwa dzaiswa pasi pegate kuti pabatidzwe moto unopisa, unobika zvinhu, unowanikwa uchibika zvinhu zvose kusvika zvanaka zvaibva. Kana zvichinge zvaibva zvichaburiswa zvose mugate, zvopakurwa zvichinzi zvakanaka, ndezvinhu zvabva mugate uyu. Asi zvino pane dambudziko rataona, pane dambudziko rekuti pane ngura mugate uyu. Ngura ndo zvamunotadzira Mwari, zvitadzo zvenyu nezvamunorambirira makabata pakutadza kwenyu, zvamusingade kurerurura. Ingura idzodzo ndamuri kukwata nayo nyika, pamwe chete nenyika ino kukwatawo nayo. Nyika ichikwata maimurimi, zvevi zvenyika zvichinamiridzira mamuri, zvokuti kana tati tapedza kuchibika, tochiona marizauti ekubika kwedu, toona nyama yose yakazara ngura. Toti tapedza isokuparidza shoko evhangeri yaMwari, toona kuti hapana aponeswa ndavanhu vakabatirira pazvivi zvenyika ino. Ngura yenyika ino inouraya nekuparadza. Patinopedza kubika, tinenge tapedza kubika kenza dzega dzega, tinenge tapedza kubika rufu roga rwega. Rufu ndo rataona ruri mugate. Ngura iyi inokonzera rufu mhani. Janiko angadye zvinhu zvakabikwa nengura akararama. Tonobika ngura, mapoto edu ane ngura, zvose zviripo nengura. Mapanga tachekesa mavheji ane ngura, nyama itachekesa taikwatisa zvakare nengura, poto mukati mayo mune ngura, zvose zvingori ngura. Tokwatisa zvino 7 colors nai mafundisi dzamunofarira 7 colors. Makaisa tuma green pepper, tuma white pepper, tuma yellow pepper, tuma purple cabbage uko. 6 ka 7 colors dzese dziri mupoto dzichikwata muchibika kenza mafundisi. Mapedza moti mfundisi, chuyai mudye baba. Yeyo sadza iro 7 colors dzekenza. Zvino ndizvo pamwe chetewo nenyika. Makala akasiyana siyana arimo imo. Kune varungu, kune vaChina, kune vari pakati nepakati, kune vakatsvuka, kune vakasviba. Nekutedzana kwavo nemarudzi avo ose nendimi dzavo vari mupoto vari kukwata izvezvi. Ndo munyika matiri anovhenganisa achivhenganisa. Zvino Mwari akabva atipa simba, akatichisa huni wewe pasi pechipoto ichi gate icho. Mwari abva atipa zvokushandisa, akatipa shoko evhangeri yake. Tikaisa shoko evhangeri, tikabva tabatidza moto, tabatidza shoko evhangeri yaMwari, tikaparidzira marudzi ose, kubva kumativi mana ose, kubva kunyika yekudenga kusvika kunyika yekuzasi. Shoko evhangeri yaMwari yakaparidzwa pakati pavanhu. Vanhu vakaparidzirwa shoko asi vakaramba kutenda, vakaramba kutendeuka. Varume akaroora varume, vakadzi akaroora vamwe vakadzi, vakadzi vakabvisa mimba, ana baba vakawedzera vakadzi pamusoro pevamwe vakadzi, vakaita mabarika. Uori ukawanda pasi pezuva, kuti wese unoona ane mari ane uori hwakaita. Shoko mhomwe chikawanda pavanhu, kutadzira Mwari kukawedzerwa. Zvokudya zvikawanika pakati pavanhu, vanhu vakadya zvokudya vakaguta, vanomwa vachinwa, vanodya vachidya, vasikana vakaroorwa, vakomana vachiroora. Vanhu vakati aiwa izvi zvakanaka, vakazvirova dundundu, vakati mweya wangu chizorora zvako. Zvakaitika, ndo zviri kuitika zvanhasi, anonzi nhasi ndo zviri kuitika. Vasikana vari kuroorwa, vakomana vari kuroora,
vanotizira vachitizira, vanorambwa vachitorambwa, vanomitiswa vachingomitiswa, vanoba mari vachingoba mari, varimi vachirima, vanokohwa vachingokohwa. Mupoto umu dzakasangana, mupoto umu mune nyama yakanaka nenyama yakaipa, zvose zvavhengana umu. Mune nyama yakanaka yose yaiswa imomo, nyama yemunhu irimo imomo, nyama yenguruve irimo imomo, nyama yehwai irimo, nyama yemombe irimo. Asi poto iri kuvhiringwa ichikokonzongwa chete pachibikwa, vanhu vachiti tiri kubika. Zvino Mwari akabva auya neuchenjeri, auya neuchenjeri. Mwari akati poto iyi haichaita, poto ine ngura iyi. Poto yakuda kuti ichiparadzwa, poto toparadza poto yacho nezviri mairi poto iyi. Asi zviri mairi pane zvakanaka zvatichanyururamo, tazvinyurura imomo. Tichada kuzviti tizvirape. Ticharapa neiko? Hapana chinorapa chinodarika moto. Tichaitora nyama kubva mupoto toisa pamoto, toikanga tichigocha iri pamusoro pemoto, ichabva yava nyama yakanaka nyama iyi. Saka Ishe akataura achiti, Johani akataura achiti, kune achazokubhabhatidzai, achakubhabhatidzai nemvura nomoto nemweya mutsvene waMwari. Achakubhabhatidzai nemoto. Mwari akati chiburitsai nyama iyo kubva mugate mune ngura umo, muchiisa pamoto, tirape pamoto. Pamoto ndepapiko? Pamoto ndo patemberi paishe paareka pano. Patemberi yaishe panoparidzwa shoko evhangeri yekutendeuka kwavanhu. Takakuzivisai pamusoro pengura iri mumoto umu, kuti aiwa pane ngura iri mupoto umu. Nyika yakaora iyi, nyika yaipa. Chibvai imi kubva mupoto umu, tokuisai pamoto apa, tokuisai patemberi yaishe. Mweya mutsvene oita basa. Tikakusandura nekuku, tokurovai nemoto womweya. Tokusandura nekuku, tokurovai nemoto wevhangeri yaMwari. Tatanokujorodhai. Ngaigezwe, ngaitange yagezwa. Toinyurura mupoto, toisa patepi, toigeza kubvisa ngura dzose, tochiisa pamoto. Toirova nemoto upi? Wemweya. Toirova nemoto upi? Shoko evhangeri yaMwari. Tichisandura masaidhi ose kusvika yakunzi nyama yagocheka zvakanaka, kensa dzapera dzose, dzafa, ngura dzose dzapera, nyama yanaka iyi. Ipapo muchapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Kunzi Mwari zvaita, chitorai zvenyu zvinonhuhwira zvenyu. Mwari obva vaya vachitora nyama yavo yakagadzirwa zvakanaka, ndoupenyu hutsva muna Kristu. Muchisandurwa neshoko evhangeri, musandurwa nemweya mutsvene waMwari, moto uchipisa zvakaipa zvenyu, zvimakenza zvenyu zvamuinazvo. Saka ipapa ndototaura ndichiti, nyika ine kenza, nyika yese yakazara kenza. Kana usati watendeuka uri mumwe murwere wekenza, ukaona varwere vekenza vakazurwa musoro nekenza, vapera vasara mabhonzo, iwewe uri mumwe wavo. Usatombovaseka vaya, usatombovanzwira tsitsi ivo vaya. Tanga kuzvinzwira iwewe tsitsi. Ava vari kuratidza panyama yavo kuti tapera nekenza, asi ivo vakapera kudarika vanhu ava pamweya wako iwe. Mufananidzo wavo uri kuona wemunhu ane kenza, iye akarara pakambedha so akaungana, asara marangwanda chete. Ndo zvakaita mweya wako izvozvo. Iwe une kenza yepamweya, uyo ane kenza yake yangoonekawo panyama, asi iwe yakaitori wese kudarika uyu. Uyo ava paterminal iwe, akutorongerwa mapepa ekunzi chaviga pako. Insurance iri kuti chiko kumabhokisi, pane mariko ebhokisi nekofini. Vanorwira dzimba nemota nenhumbi dzako, vatanga kutokakatana izvezvi. Vanoenda kun'anga, kuenda kun'anga izvezvi kuti uchingodonha chete, obva vasumudza mabhiregedhiya kwavo uko kuti zvinhu zvienda kwavo. Vanofamba vachitofamba, vamirira kuti zvose zvako iwewe zvichiva zvavo. Ndavaona kuti kenza yako yaudzoke. Zvino kana iwewe uchionawo zvakadaro kuti munhu ane kenza, kenza ine munhu uyu ayanyanya sanorongai kuti toviga papi. Mweya wako ndo wandiri kuti mweya wako uri wese kudarika munhu ane kenza. Iwewe you are 10 times more worse than munhu. Makapiwa mufananidzo wepanyama
kuti munhu ane kenza anoita sei kana akufa. Anotoudzwa nemazuva ekufa ana chiremba izvezvi. Watoziva mazuva anotokuudza kuti baba masarwa nemwedzi kuti murarame nekenza yenyu. Hapasisina zvokuita. Sanofamba-fambai, sanorongai nhaka dzenyu. Vanokuudzai ana chiremba. Zvino tinokuudza pano neshoko evhangeri yaMwari kuti izvezvi zvama une kenza iwewe kana usati watendeuka. Sanoronga iwe nhaka yako, unokwanisa kufa any time iwewe nhasi tikakuchema. Kana takuchema tinoanorwadziwa stereki nokuti ukuenda kuHadesi kunotsva. Uriwe mupoto, uchafira mupoto. Vacharamba vari mupoto, vacharamba vachifira mupoto. Vacharamba vachikwata vari mupoto. Mune kenza imomo, kenza dzicharamba dzichivadya kusvika vaparara imomo. Kusvika vautadza kuona kuti ichiri nyama here, ichiri bhonzo here, kana chango supu yekenza. Vavhenganisana. Kenza nemunhu nenyama yemunhu zvavhengana imomo. Ndo zviripo panyika. Mavhenganisa imimi nyama yenyu nekenza. Mavhenganisa imimi nyama yenyu nezvivi zvenyika iyi. Kutuka chaiko, kutadzira Mwari, ikenza idzodziya. Kushora, ikenza idzodziya. Ruchiva chairo chairo, ikenza idzodziya. Zvose zvakanyorwa nebhuku iri kuti zvakaipa musaite, usachivawo kwako, ikenza idzodziya. Usamutorawo kwako nzombe yake kuti ive yako, ikenza idzodziya. Usawa navamwe vaMwari kunze kwangu, ikenza idzodziya. Usatende kuevhangeri yakafa. Usatende kuprofita wenhema. Usatende kunhema uchidzitera, kenza idzodziya. Kaona munhu waMwari achitengesa wristband, okuti newristband iri uchava neupenyu iwewe, uchava nemari nesilivhera pano panyika. Dzidziso idzodzo dzakafa ndedzenhema. Ukaona uchitenda kuna izvozvo, ikenza idzodziya. Nyika izere nekenza. Paridzi venhema varipo uye vachagara varipo. Varombo varipo panyika ino. Varombo muchagara navo vachava pakati penyu. Zvakasiyana taura. Tendai nezvamuinazvo. Tendai neMwari zvaanokupai. Zvinoringana nemi. Kana zvawanda waiwa Mwari anenge azarurawo mawindi ake kumusoro kudenga, zvirambidzwe. Mwari anokuzarurira. Mwari anokupai zvokudya zvinoenderana nemi. Anokupai nenguva yake iyi. Kwete kuromba kuti muzadzire maguta kumba nekuromba. Kenza idzodziya. Paipa paunoenda unoba Mwari, waunongoti chinoba kenza, obva waisamba kenza. Pamunonoromba muchiuraya hama, munenge muchinounganidza kenza kubva kun'anga muchisamba menyu. Pamunobata mishonga ana amai, muda kudyisa arume, maenda kunotenga kenza kun'anga mukaisa kenza mumba. Murume adya wamudyisa, asi kenza zhinji yasara kwauri iwewe. Tichiti baba vakadyiswa chakungoita nechidhamu-dhamu. Famba murume achibuda rute. Chikuti murume akadyiswa atori nani than iwewe wakanopa mishonga iwoyo. Uri wesi pamweya. Zvaunoona murume wako akaita zviya wamudyisa achiita chidununu, ndo zvawakaita pamweya iwewe. Chakaipa chaunoitira munhu chinonobata kumweya kwako iwe. Zvivi zvose zvaunoita iwe zvinonobata kumweya wako. Nyika ino yakaumbwa nemweya, yakasikwa nemweya. Zvose zvinoitwa pamweya. Paunoenda kun'anga uchinobata mishonga, wapiwa kagwati asi zvinobata pamweya. Saka zvona vamwe vachizotenderera musoro. Vaibata zvisirizvo. Owana amai avo parodhi vakukatanura asina kupfeka. Vakutomhanya mushini. Chii? Vakanotenga kenza kun'anga. Vakaenda kwaNdunge, vakanotora kenza ikoko, vakasiya kubhadhara makwati kwaNdunge. Vakanotenga kenza, zvino vakatadza kuibata kenza yacho kuti voishandisa sei, yakabva yavaita go back to sender. Kenza yakavarova pfungwa. Zvino vakumhanya mushini izvo. Kenza idzodziya. Zvino ishari kuyari kuti zvamuri mupoto imi mukenza umu, inini ndine mhinduro kwamuri, ndine rudzi rwandakazvigadzirira rusingazofa rwakaita kenza. Rudzi rwakasimba rwakanaka runobuda zvakanaka mariri neupenyu.
ibvai kubva mupoto umwe, mupoto mune rufu, ndochikuisai panze pamoto, ndogadzira rimwe rudzi pakati penyu kuti mugopiwa pamberi pangu sezvinonhuhwira. Motorwa kubva mupoto. Tokuparidzirai shoko evhangeri yaMwari kuti mubve mupoto mamuri mungura umu. Munobviwa nei? Munobviwa sei? Inyore kutenda kuti shoko evhangeri yaMwari, kutenda kuti Jesu ndiye Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, kutenda kuti akatumwa naBaba kubva kudenga kuuya pano panyika. Tokujorodha muzita raBaba remwanakomana nemweya mutsvene, ochigamuchira mweya mutsvene waMwari, ndokusukwa kwako kwengura. Tochikutora ipapo tokurwa nevhangeri patemberi, tokuzandura nevhangeri womoto, tokuzandura pamweya mutsvene waMwari. Mweya wako osimba, mweya wako okura, kutenda kwako kusimbiswa kowedzerwawo. Ipapo paunobva kudenga, vachemi vanopembera kuti mwana wauya kumusha, wakunda nyika. Tarirai, wakunda nyika. Izwi ronzwikwa kudenga, richitaurwa, richidedzerwa kudenga kuti tarirai, wauya kumusha, wakunda nyika. Denga roita maungira, votanga kukudza Mwari, kuti Mwari ngaakudzwe, iye wamasimba ose, anogara nekusingaperi, nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Amen. Ndawakunda nyika. Unoti wakazvarwa naMwari panapa kuti upote uchimuka iwewe kunoshandiswa nakamurungu kubasa. Mwari utopinda bhizi yogadzira munhu, achigadzira munhu kuti ashandiswe nekamwe kamunhu, obva wafa. Closed chapter. Ndizvo here nai futi makasekerwa here naMwari imi, kuti mangosikuona Mwari mobva marorwawo, mopinda mumba menyu mobva mafa. Zvino zvibvunze paugere ipapo, zororo nderavatsvene, zororo nderevatsvene. Vatsvene ndevapiko? Vatsvene ndeavo vabuda kubva mupoto yengura, poto ikenza, ndo vatsvene. Zororo raBaba rinopindwa kune vakakunda nyika. Ukaona uchizorova dundundu uchiti aiwa ini ndiri nyama, ndiri munhu, ndinotadza, hauzati uri mutsvene pamberi paMwari. Ndazororo yaMwari ndeyevatsvene vaMwari. Ndiri munhu kai? Munozoda kuexpecteiko ndiri munhu ndinotadza? Kuzvikudza ikoko ikenza. Inyama iri kukwatiswa nekenza, iri kuzvikudza, iri kuibhoila pakati pekenza, ichijamba jamba, ichibwira so tarati hai nyika yacho chikagudii. Uri mukenza ka? Warelaxa mukenza, muri kunakidza mvura iri kudziya yemukenza, osvika pakuzvirwa dundundu iwe kuti chikagodiko tiri mukenza changofiramo. Asi Mwari achitaura kuti aiwa ka, mupoto imomo mukenza, ndoda kuti ndikunyurure imomo wakanaka, ndivageze nemweya mutsvene wangu, ndivaise pamoto, ndovarowa nemoto wemweya kuti vapone. Zvino tinopinda mubhuku. Mashoko mazhinji ngaabve kudenga kuna Mwari, mashoko mashomanana ngaabve kwatiri isu vanhu. Wakanyora kudaro muparidzi. Mashoko mazhinji ngaabve kudenga kwamuri Mwari, mashoko mashomanana ngaabve kwatiri isu vanhu. Naimi Mwari munoziya nzira dzonyu dzakasiyana nedzedu, kufamba kwenyu kwakasiyana nekufamba kwedu, kufunga kwedu isusu kwakasiyana nekufunga kwedu. Zvino Mwari neuchenjeri wakatipa mufananidzo kubudikidza naprofiti Ezekieri, zvikanzi tarira Ezekieri, ndichakupa mufananidzo wegate, utaure mufananidzo uyu pakati pavanhu, obva waudadamura, obva waududzira pakati pavanhu. Ndova ndiri kukududzirai pano mufananidzo wegate. Gate ndinokuudzai kuti gate ndiyo nyika ino yamuri. Zvino imi ndimi nyama iri mugate, isu tisi huni dzinoiswa pasi pegate tibatidze moto yeevhangeri yaMwari. Tokuparidzirai chaizvo zvazvokwadi kuti tarirai hama, ushe hwekudenga hunoswedera, tendeukai, uyai kuna Ishe achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo.
vaya vanotaura vachiti zvipiko zvinotaurwa, mapostori anoziyeiko, zvipiko anongoti mazindebvu, vaya vanoshora shoko evhangeri yaMwari hatinei navoyo. Tine basa kune anonzwa irori shoko, ndaanonzwa shoko iyi ndiye anofanira kubuda zvakare kubva muhari. Vemuhari vacharamba varimo, vemuhari vacharamba vachifarira hari iyoyo, vacharamba vachifarira zvemuhari. Ndangura inodziya ngura, ende ngura kana yacho inotsvukira kutange kare. Uchitokavhura poto so uchiona mafuta akasangana kudaiwo nengura, zvochange zvakatsvukira chaizvo. Vasingazive vototaridza poto voti poto yakanaka iyi, muriwo wakanaka uyu uneka kupenyera mafuta. Izvo mafuta akavhenganiswa nengura nekenzi. Saka vaya vamunoona vachifamba nemota huru chaizvo, muchitako vakaropafadzwa naMwari, vakanaka vanhu ava. Asi kwazvakabva mupoto, vakaenda kun'anga vakanotora kenza ikoko zvemupoto, vakashandisa zvemupoto kuti vawane zvimwe zvemupoto. Saka musashungurudzwa chaizvo kuwana kwenyu nekusawana kwenyu. Musazvidya mwoyo yenyu nekuti anzi mashayiwa imimi chokubata, ndashayiwa sadza rekufidza mhuri yangu. Musabatikana naizvozvo, batikanai nemweya yenyu kuti ndiri panzvimbo yakaita sei ini naMwari, ndakarurama here pamberi paMwari. Ikoko ndiko kunonzi kururama kwazvokwadi. Zvidyei mwoyo pakuti ndatadza ini kushumira Mwari, ndatadza kunzwa shoko raMwari, ndatadza kuparidzira Mwari, ndatadza kuprofitira Mwari, ndatadza kuimbira Mwari, ndatadza kuita basa raMwari. Zvidyei mwoyo pazvinhu izvozvo. Zvose zvimwe zvese izvo hazvina kana maturo, hazvina basa, zvinongokupai stress yenhando isina basa. Izvo zvimwe andozvidya mwoyo nestress sekuti ndarambwa nemurume, ndarambwa neboyfriend, mumwe wati ndarambwa negirlfriend, asati atobvisa futi mari, ndiwo anozvisungirira iye, obva anozvisa pamuti, obva azvidya mwoyo, zvosvika pakuzvisungirira pamusoro pegirlfriend. Munhu anozviuraya pamusoro pemumwe munhu, achitadza kuzviuraya pamusoro paKristu. Kutenda kwacho unozoona kuti aiwa iyi itimu yemupoto, ikenza dzega dzega. Ukaona munhu ane pfungwa dzekuzviuraya, ane pfungwa dzemupoto, dzekenza, kenza yakasvika kupfungwa chaiko. Kumweya hakusisina, tangosara nemutumbi chete pano, asi mweya wakafa kare. Ukaona une pfungwa dzekuchiva zvimwe zvavanhu, ziya kuti kenza iri mauri. Ukaona iwe uchifunga kupomba ari kutadzira Mwari nezvinhu zvakadaro, magirlfriends, maboyfriends, iwe wakaroorwa, kenza dzakazara mauri, ende kenza dziramba dzichikura. Zvino hama yangu chenjera kuti iwe uchafira mupoto, ucharamba uri wemupoto kusvika Ishe achiuya. Ndaa munofanira kusunga zviuno zvenyu varume, mowase varume. Ndaa kenza inodya. Kana zvida mufananidzo wandei kupare, tomboita tose chechi, tombonoona varwere vekenza, tosiya tavanyengeterera ikoko, mosiya maonawo mufananidzo wavo imi, kuti tarirai vanhu vekenza zvavakaita, ndo zviri kunzi namufundisi, ndo zvandakaita pamweya. Ndo zvawakaita. Hakusisina, usarwa nemusoro. Zvoti vachiremba vakauya akakutora pauzi yako iwewe, vandokuudza kutoti hama, ukurarama sei, inyasha dzauri nadzo idzi. Kenza yakakudzipa. Zvino bhuku rinotaura chiti kudii namuprofiti Ezekiel 24, mavara makuru aripo. Mufananidzo wegate panhamba ivaya. Zvino negore repfumbamwe nomwedzi wegumi nezuva regumi romwedzi, shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, mwanakomana womunhu, nyora zita rezuva iro rino. Zvamwari so mazvizere nai. Mwanakomana womunhu, hanzi nyora zita, name, rezuva, day. Tanzi tinyore zita rezuva, ripi zuva? Zvikanzi nyora zita rezuva iro ripi? Hanzi iro. Kana chidero tikureva chii nai? Rekureka. Asi Mwari wabva ati rino.
Izi ndezvemweya iri shoko iri nderemweya. Ukaverenga senovhio hapana chaunobuda nacho apo. Nyora zita rezuva iro, zuva iro rino. Wataura so mashoko aya ndobva razwa hana yechirova. Mwari mukuru wamasimba ose, nzira dzake nenzira dzavanhu dzakasiyana. Saka zvichireve chiko pakureva kwaMwari, kuti Mwari ari kutaura kuti nyora zuva iri, unyore zita rezuva iri. Asi kana wanyora zita rezuva iri, harisi zuva rino, izuva iro, asi zvariri iyo izuva rino. Mwari akataura, Mwari kana ataura kamwe chete zvapera. Hanzi zvaataura zvatemwa, zvatendwa, zvabvara. Ndozvinoreva shoko raMwari. Mwari ari kuudza muprofita kuudza vanhu ava, asi zvauri kuudza vanhu ava vhaudza nevachateera vari kuko. Asi zvavari kuko ini ndiripo ipapo kwavari ikoko nhasi. Zvino ndiri Mwari upi? Mwari wakare, Mwari wanhasi naMwari wamangwana. Ndendiriko. Kana ndataura kamwe chete ndapedza. Shoko irori zvandataura zvegati zvaramba zviri pakati pavanhu. Izvozvi nhasi mufundisi ari kuparidzirai pamusoro pechii? Pegate rakataurwa naMwari pazuva ripi? Iro. Izuva ripi nhasi? Rino. Zuva rino ranhasi tokuparidzirai zvakataurwa apo. Asi pazvakataurwa ipapo Mwari aitaura kuti nyora zuva iro. Zuva iro patinosvika pano takuriparidza takuti zvakataurwa zuva iro. Asi pese Mwari aingova chii? Aripo zvake. Akataura kamwe chete, akapedza zvaakareva nezvaakataura zvakatemwa zvikanyorwa pasi. Zvikanzi ndezvazvokwadi, zvinogara nokusingaperi. Sazuva zvakanzi zuva iwewe uchapota uchikuda kubva kumabvazuva uchienda kumavirira nepazvakarehwa ipapo. Mwari akabva atopedza kutaura. Zuva ringoramba richitenda. Hapana patikazonzwa kuti zuva rakambomira rikadzokera mashure, zuva rikataka kuenda nenenge. Akataura akapedza. Zvino kana Mwari achitaura zvinhu izvi, achita kana ataura apedza kutaura, kana ataura zvatovharana, kana Mwari achitudza kuti tarirai ndichakupai upenyu husingaperi, tarirai nyika ino ichaguma, tarirai ndichakumutsai nezuva iro, ndichatonga mumwe nemumwe nezvaakabata zvakanaka nezvakaipa, ndichakuisai munyika idzva, muJerusarema idzva ndichakuisai. Tingatadza kutenda kuna izvozvo. Saka chinotadza kubhilivha izvozvo chii? Kuti Ishe ari kuuya. Tarirai ndiri kuuya. Nechinguva chidiki ndiri kuenda, ndiri kudzoka ndimhanya, mubayiro wangu ndakabata muoko kuti ndigopa ani nani uyo wandakatuma akafamba nebasa akatsunga kusvika pakupedzisira. Saka togotadza nei kutenda. Saka kutenda kwedu kuri nhai imi hama. Kutenda kwenyu kuripi? Kana Mwari akataura zvegati, zuva iro achiti zuva rino, zvegati takuzviparidza nhasi. Izvozvi zvandiri kuparidza pano, nguva yangu ichasvikawo yegopfuura yegotopetana. Togosiyira zvedu vafundisi vadiki vachange vachifamba iroro vachiriparidza vachiti, madzibaba edu aiparidza pamusoro pegate iri randokuparidzirai nhasi makore ayo. Asi achiti zuva ranhasi Mwari anenge aripo ipapo, nokuti Mwari anogara nekusingaperi. Isu tisu tinopfuura semapeji ebhuku, tisu tinopera. Bhuku rinosvika pakupera kunzi the end, asi Mwari haana end. Zvino kana iwe uchipera uchizoexpire, poya munhu achikuudza kuti kutenda kwako kuchakupa iwe upenyu husingapere husingaexpire, utadza kutenda futi. Muri rudzi reupi? Muri rudzi remupoto. Ikandipinde mwanakomana womunhu, nyora zita rezuva, zuva iro rino. Mambo weBhabhironi wakaswedera Jerusarema nezuva irero. Ureve mufananidzo kuimba inondimukira, uti kwavari, imba inomukira Mwari ndei? Nyika inomukira Mwari. Imba inomukira Mwari nyika. Nyika yese inopandukira Mwari izvozvo nhasi.
ndavati zvoda Mwari havateerere Mwari, vanotadza vachitadzira Mwari. Zvino munhu waunoda unoramba here uchimutadzira? Haumuteerere kana ataura. Unoita madira aJojina, oita opposite zvaanoda nezvaanofarira. Wapedza kudaro tototi wapedza kudaro obva watonoromba futi, obva wanamata vamwe vaMwari futi. Zvino tikati here unoda here mukadzi wako? Mukadzi wako haudi kunzwa achitaura, mukadzi wako hautomboda kumuona, wamutsvagira girlfriend on top. Wapedza mutsvagira girlfriend obva wanomutorera mushonga uko, obva wamurova futi nemushonga imomo mumba imomo. Ngazofamba akabhenda musana kudai. Ndikuchengeta musha, kugarira musha, kugarira vana. Naya mai. Kugarira vana makaroiwa kai. Hama dzemurume dzokushandisa. Kana kuti iye murume wokushandisa kuti amari newe. Mwana uri kuti anongofa, waita afa. Murume achikuita mari chete, chiteka dzimba, madzimota, chiwedzera navakadzi magirlfriend. Zvana vakadzi 4. Iwe vana vako varingofa chete. Kupandukira Mwari iko kuya. Mabasa enyu zvakaipa zvose muchipandukira Mwari. Nyika yose yakapandukira Mwari, nyika yose inopandukira Mwari. Zvino Mwari ari kuti tarira chinhu ichi. Reva mumufananidzo kuimba inondimukira, iyo nyika ino inondimukira. Uti kwairi, zvanzi naShe Jehovha, gadza gate. Uridirewo mvura mariri gate. Orounganidziramo nhindi dzaro, nhindi dzose dzakanaka. Shidza nebvandauko rizadze namafupa akasanangurwa. Tora rakasanangurwa pakati pamakwai, neshinga rehuni pasi pamafupa. Rivirise kwazvo, mafupa aro abikwe mukati maro. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, guta reropa rine nhamo, negate rine ngura mukati maro, risina kubvisirwa ngura yaro. Budisamo nhindi imwe neimwe, irege kutongerwa, nokuti ropa raro riri mukati maro. Rakariisa paruware rusina kana chinhu, harina kutombodururirwa pasi kuti rifugidzwe neguruva. Ndakaisa ropa raro paruware rusina chinhu, rirege kufugidzwa kuti hasha dzangu dzimuswe kuzotsiva. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, guta rine ropa rine nhamo, richakurisawo svinga rehuni. Tumira huni, futidzai moto, bikai nyama zvakanaka, zodzai moto, mafupa ngaatsve. Zvino urigadze pamazimbe awo, risina chiro, ripise, ndarira yayo itsvuke, matsvina aro anyauke mukati maro, kuti ngura yaro ipere. Rakandinetsa nokubata zvikuru, kunyange zvakadaro ngura yaro haibve mukati maro. Ngura yaro ngaiiswe mumoto. Tsvina yako ine zvakashata zvandakakunatsa, ukasanatswa haungazonatswi patsvina yako, kusvikira ndanyaradza hasha dzangu pamusoro pako. Ini Jehovha ndakazvitaura, ndichazviita. Ini ndichazviita, handingadzoki, handingazvipembedzi kana kuzvidemba. Vachakutonga sezvakafanira nzira dzako, sezvakafanira zvawakaita, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Iwe pachena, hanzi naMwari ndakaedza kuti ndikugadzirise iwe nyika, asi ukaramba kutenda, ukaramba kunatswa, ndikakuisa pamoto, ndikakubika nemoto, ukaramba kubikwa. Ndikakuudza shoko evhangeri yangu, ndikakupa mwanakomana wangu, asi ukaramba kutenda.
Zvino iwe nyika ndakuti kukutora wakadaro ndokuisa mumoto nokuraza, nokuti ndakaedza kukunatsa ukaramba kunatswa. Zvino uchatongwa nezvizvo zvawakabata zviri mauri. Ngura yako yaramba kupera. Ndakaedza ndipedze ngura yako nezvivi zvako iwe nyika, asi zvivi zvako zvakaramba kubuda munyika. Naizvozvo inini ndakuchitora vamwe kubva munyika, iwe nyika, ngura yako yose ndakutora inokuisai mumoto, ndokuparadzai nokusingapere-pere. Mwari akataura mashoko aya. Zuva iro zuva rino, Ishe wakatipa Ishe wamadzishe mambo wamadzimambo, Ishe weSabata. Zvino Sabata rakagadzirirwa vanhu, asi vanhu vanagadzirirwa Sabata raMwari. Mwari akagadzira kuti tipote tichiungana, tichinyengetera, tichimukudza, kuti kutenda kwedu kuwedzerwe, kusimba kwedu kusimbiswe, kuti ane anonzwa, ane nzeve dzokunzwa anzwe, atendeuke. Saka Mwari akati, potai muchichengeta Sabata dzangu, potai muchichengeta shoko raMwari, potai muchichengeta kutenda kuna Mwari mamuri, potai muchiungana. Shoko raMwari ngariparidzwe marudzi ose, kumativi mana ose enyika. Yekwanaya saka namate Mwari, yekwatonora saka namate Mwari, ndine overtime kubasa saka namate Mwari, ndine bhizimusi rangu kaini saka namate Mwari. Chava ikoko kana ndawana mukana. Saka wakufananidza iwewe bhizimusi rako naMwari here? Ukaona wakuisa basa raMwari nezvimwe zvinhu pachikeroso, ingura idzodziya, kensa. Ukaona wakuisa pachiyero basa raMwari, kuita basa raMwari nezvimwe zvinhu, ndichazonamata Mwari kana ndatendeuka. Uchatendeuka riniko kana usingauye kuSabata dzake? Ndichazonamata Mwari kana ndaroorwa. Uchiisa basa raMwari so nechikero chekuroorwa kwako iwewe, kana kuroora kwako iwewe. Chaya una Mwari kana ndisina kupiwa overtime. Saka utaura kuti overtime nebasa raMwari takasarira pachikero so zvichiremerana kudai. Ukaona iwewe zvakaremera ku overtime, basa raMwari kashaiwa uremu, tizvo here zvauri kuedza kutaura? Mwari abvati usaenzanise zvekudenga nezvepano panyika, usaite mufananidzo wezviri kudenga nezviri pano panyika. Iwe ndo maunobva watora iye Mwari wacho mbune kumisa pachikero umedzana nezviri panyika pano. Chekuti kana mutumwa ari nani, utoriwo mutumwa wezo kana overtime, utoriwo kana kuti vatumwa vekudenga ana Gabriel umbouya wapa overtime. Manje unobva watora Mwari mbune ubvaisa Mwari apa, ubvaisa overtime apa, ubva waisa pazvikero kudai, ubva watora kuroora kwako kana kuroorwa kwako iwewe, ubva wakuisa apa, ubva watora Mwari ubva wamisa apa iwewe. Unoona kuti kufunga kwakadai so kufunga kwakaora kwekenza. Kenza ikapinda muwangu, kenza inopinda muwangu zvokuti vanhu vanoisa Mwari pachikero pezvinhu zvavo, vaisa Mwari pachikero pezvinhu zvavo ivo. Mwari ndingadini? Ko inini Mwari tinowo kotambura chete. Mwari muripiko? Hamutoonewo here? Muna matoro atora Mwari kubva kudenga pachigaro chinobwinya chine mheni yandataura inogara ichirira. Atora Mwari kumubvisa ipapa akamisa apa, akaisa kana mukake apa, akati Mwari nhamo yangu, Mwari nhamo, Mwari nhamo, Mwari nhamo. Akaona nhamo yakarema darika Mwari, bvisa Mwari kuisa Mwari apa. Ndakaparidza nezuva iro, ndikaparidza ndikati mukaziya watinonamata, mukamuziya watinonamata, munobva matoziya kuti takakunda nyika kana. Watinonamata nekubwinya kwake, kutyisa kwake, simba rake, zvose zvake zvinotyisa, kubwinya kwake chaiko chaiko, atimire pamberi pake, ndiye watinonamata iye. Zvino mukaziya chinhu ichocho, hamungamutore iye momuisa pachikero pezvinhu zvenyu apa zvisina maturo.
Nyika chaiyo haikwanisi kutora Mwari yoisa Mwari apa isa nyika apa, hazvikwanisike izvozvo. Mukatotora Satani moisa Satani moisa zvenyu apa, izvozvo zvinokwanisa kubhalansa, nokuti ndezvemupoto. Yeranai ikoko, vemupoto yeranai ikoko. Zvekudenga kusiyai zvakadaro asi zvenyu matavatete. Saka tunhamo twenyu twamuinatwo, Mwari Mwari wangu, twese tunhamo twese uku ngaturambe turi kwamuri, tunopera ngazi yawo munonamata. Musaenzanise tunhu wenyu tudiki utu na iye wamasimba ose ekumusoro-soro, momisa pachikero kudai. Ikokoko ndokutadza, ikokoko ndokunzi vanhu vapindwa nekensa yenyika yekutadza kuziya kuti baba ndiani. Mwana akatongesere baba wake? Kwete. Mwana here angaudzire baba zvekuita? Kwete. Mwana kana ane nzara angaudzire baba ane nzara, baba zvavasingazivi? Kwete. Mwana kana ada kurumwa nenyoka, baba angatadze kuona here kuti mwana wake akurumwa nenyoka akamurwira? Kwete. Namatiro yenyu musati mainamata, Mwari anenge atokuonai kare. Namatiro inenge atopindurwa kare. Nezuva rawakafunga kunyengetera mwoyo mako, munamamhinduro yako yakabva yatotumirwa bheki. Mambo Daniel, muprofita Daniel, paakafunga kunyengetera nyika yarohwa nenzara, hondo dzichirwa. Zvikanzi nezuva rawakafunga mwoyo mako kunyengetera, mhinduro yako yakabva yabva kuna Mwari denga uko. Asati atombotanga munamato yake, atofunga mwoyo kuti mangwana nichatanga munamato yangu max 10:06 panchavhura. Usiku wacho akarara, mhinduro yake yakutodzoka. Zvokusidai pasina kuti mhinduro yakabatwa muchadenga uko. Mhinduro yaitosvika muhope, aitotaurwa kuhope kunzi munamato wako wasvika asati atanga. Asi nokuti pane machinda ePersia, pane machinda ehondo dzekudenga, mweya yechina iya yakachimbwa. Hatirwi nenyama, tinorwa nemweya dzedenga, dzerima, dzechina. Ndo dzakabata munyengetero, kukarwirwa, akadzoponeswa nemutumwa Michael, kumurwira hondo kuti munamato ipfuure, mutumwa anotumwa nemhinduro asvike. Asi mhinduro yanga yadairoka. Ndiye Mwari watinonamata iye. Saka hapana hama chaungafanira kutya muupenyu hwako kana iwewe wakatendeuka uri muna Kristu. Kristu anokuchengetedza, Kristu anokurwira, Kristu anokupa chikafu chezvezvo zvokudya, Kristu anokufukidza nezvezvo zvokupfeka. Shoko mako ngakubude kururama, mwoyo mako ngamubude rudo chete. Vasina kutendeuka, tendeukai muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. TokuJorodhani mobarwa patsva, mobuda mupoto. Imi kana mabuda mupoto, musadzokere mupoto. Ndaa vanobuda mupoto vanozvidzorera mupoto. Varipo vakadaro. Vanokurwa fishi chairo, ziva kuti kana ndabuda ndaenda pakaoma, ndikajamba ndikapinda mvura handidzoke pakaoma. Fishi haidzoke yega, kutanga fishi yakazongojamba yega chibuda mvura ichienda pakaoma, iyo yabva pakaoma. Kwete. Fishi chairo ziva kuti ukandiraramiwa. Kwamuri uku, kupoto uku, kukensa uku, hakuraramwe, kune rufu, hakuna upenyu. Zvino kana takuparidzirai matendeuka hama, mabuda imi kubva parufu, mauya imi pakanaka, makunzi vana vaMwari. Ko munodzokereiko? Pakafa. Vakadaro manje, ndo yekuti vakadzokera kukensa, ndaa vakambopona. Vakambopona pakensa dzavo. Vakadzokera vakarohwa nayo futi. Zvakafanana nemurwere weTB. Murwere weTB akamborohwa neTB akata mabhonzo. Akaenda patreatment course yake yeTB, akapora munhu iyeye. Akatanga kuputa fodya nembanje. TB ikadzoka zvakare munhu yararama. Ndaa yakamurova ikamupotsa. Yamurova ikamupotsa, iye aitsvaga zvakare akaidzora. Aidzora zvino inoziva kuti pano pakaoma. Ngatikwinyei maoko, inokwinya maoko kensa TB. Yodhila newe. Kazhinji munhu anodzokorodzwa neTB hararame. Ndo zvamurimi. Mapona pakutadza kwenyu, maburitswa kubva mupoto, maburitswa kubva munyika neKristu neshoko irori. Mabhabhatidzwa imi matenda kuti Jesu ndiye Ishe. Asi kururama kwenyu manje kwaramba kugara. Kukura kwenyu pakutenda kwenyu kwaramba kukura. Zvokusvika pakudzokera munyika.
ende kana madzokera munyika Satani akuziva kuti ava ndakambovapotsa nezuva iro, anokwinya maoko so Satani kuti ndakumona zvikovadhinda vanhu ava, ende iko kwaubude. Ndo pamunoona munhu akambonamata akadzokera kunotadza anobva atadzisisa, ndokuti wakaipa anenge atozoona kuti paipe ndakapotsa apa ndiite ndakuti anonzi make sure. Kana aimwa doro kunyika otendeuka uya kuchechi, munhu iye akadzokera kudoro anokunwira kana kachasu chaiko chaiko anokunwira. Kana madhirazi anototanga, Satani ada kuti amupedzera, haafaniri kumuka futi, haafaniri kusumudza musoro zvezvekudanza ndisiyane ngandire kuchecha. Anobopwa naSatani zvekubopwa chaizvo, kenza. Satani anga awedzera ake chikichiri, inonzi chikichiri yenye inovavirira. Satani anga awedzera iyoyo kuti wedzerai pamusoro pake, haafaniri kumuka. Usvika pakunakirwa nenyika zvekuti unosvika pakufunga kuti kunamata kwake ndakaita mistake, nyika ichinaka ichitapira poto yakatsvukira nengura, zvivi zvichiwanda zvichinunira mupoto kudai, kusvika zuva rako raunozorora obva wafa kuti fi. Ipapo ndipanotanga nyaya haitangire pano, panonzi inonzi chii, vanenge vatamba bhora vanopinda inonzi warm up session. Game zati ratanga, game ritanga na 3 Dynamos ekoni yanidzi. Game richitanga na 3 Dynamos ritamba neHighland Boso Barcelona na 3 o'clock. 2 o'clock vanenge vamuground vakomana vachichamba vachimhanya vachipasana bhora achidzisa miri ropa richitenderera, inonzi warm up pre-game. Kuti kana tazopinda mugame ratanga 3 o'clock achamirira kuti ropa ripise, nokuti ropa ragara richipisa, achamirira kuti mhasuro dziningirikire nokuti ropa ratenderera kare. Iyo ndio inonzi pre-warm up. Saka pano panyika mupoto matiri muno mutiri mu warm up. Tikuita warm up kuti tiende ku game chairo. Game chairo riri zuva ratinofa iri ndopatanga game. Game chairo parinota. Apa tiri pa pre-warm up tikuswatanudza nyama kuti tione kuti tichapinda here. Asi zvino kana bench rakagara rakatambarara vachimwa doro pre-warm up isati yatanga, vachimwa doro vachipita mbanje vachitamba zvemadrugs, 3 o'clock painokwana painonzi pre-game ratanga, munotonomhanyira vanhu. Hapana kunena tichitamba tega, tinoirova 10-0 timu iyo, ndozvimwe chete. Kana tiri pano panyika pre-warm up yedu ndeipi, ndeyekugara pasabata dzaMwari idzi, tiri pasabata dzaMwari idzi, shoko evhangeri ichiparidzwa, mweya yedu ichikura ichisimbiswa, kuti nezuva rinonzi game ratanga ndozuva rekufa kwedu. Pano panyika ndo panotanga game ranonzi game ratanga, obva wanzi chiri kika bhora tioni kuti uri kutimu ipi. Tiri vafana pataitamba bhora taimisikidzana kuti nhasi ndinhingira kuti tichiza timu, toisa mumwe apa, uya osarudza kuti uyu ndewangu, uyu ndewangu, kusvika vanhu vese vapera masquare. Kana muri 5-5 muri 5-5, mumwe nemumwe osarudza vake. Zvino panotanga game manje, sarudzo iripo pano paoma pana tutaoma panapa, ndo pane sarudzo pano. Sarudzo ndo paitori pano. Patinozofa apa kutongosvika uchipinda muloka room yetimu yako, ende haudzire kuti ndiyo timu yako, unotoziva kuti iyi timu yangu iyi. Ende Mwari aite mistake yekuti unoerekana wapinda mutimu isiri yake, zvongoerekana kanzi unoerekana naamuno iwe. Kuti mwana wa Satani unoerekana apinda machena, kudenga kukanaka so. Iwe enda kwako uko, uchitongofa unenge wakanaka kwako. Uchida usingade, uchiona kuti kwakanaka uko, uchiona makumbo achienda so, musoro uchisara so, uchida enda uko, asi makumbo achiudza kuti aewa uko. Semagnet. Uchida usingade, hautombokwanisa kuzvikontrora wewe. Lazaro najamfumi vaionana so. Chinzi kuona Lazaro. Jamfuma chiti ndikumuona Lazaro. Chinzi mukuona naso muchitaura so. Asi gepo riri panapa rakakura chaizvo. Ende variko kwa vawe kune street vatikwanise kuenda ikoko. Ende imi muri koko hamwasenda kuti panyika. Gara ikoko.
Zvanzi madongotuma hanyu Lazaro andidonhedzero kana donhwe remvura pauro pangu nekuti kwandiri kuri kupisa. Vakazvitadza izvo. Ngandivhare naMarko 2. Ishiwe Sabata, mavara makuru aripo Marko 2:23 namba mukati. Ishiwe Sabata. Kwakati nemusi weSabata, achifamba napakati peminda, vadzidzi vake vakatanga kutana hura vachifamba. VaFarisi vakati kwaari, tarirai, vanoitireiko zvisina kutenderwa nomusi weSabata? Akati kwavari, hamuna kurava here zvakaitwa naDhavhidhi musi waakanga ashayiwa, aziya, aine mavanga, aina vanhu vaakanga ainaye, kuti wakapinda mumba maMwari, Abhiatari ari muprista mukuru akadya zvimba zvokuratidzira zvakanga zvisina kutenderwa kudyiwa, asi navaprista voga akapawo vaaiva naye. Akati kwavari, Sabata yakaitirwa munhu, munhu haana kuitirwa Sabata. Naizvozvo Mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabatawo. Zvichirevei? Mwanakomana womunhu ndiye Ishe weSabata. Kuti tingapere kuungana nezuva rataravana kuti tiungane tikudze Mwari, asi kana Mwari asiri pakati pedu tingori rari yakaungana yepolitical party. Kana umwari usiri pakati pedu, Mwanakomana womunhu asiri pakati pedu, Mweya Mutsvene waMwari asiri pakati pedu, tingokangofananidzwa nerali yeMDC, rali yemusangano weZANU-PF. Chenjerai kutosungwa ipapo nemapolitician chinzi vada kutanga imwe inomukira inotonga. Chenjerai kusungwa muri parali dzenyu idzo. Saka muchiona matokero enyika vachiramba vachiuya kwenyu, vanoona kuwanda, ufungidzira kuti vanhu ava vana Mwari, vanhu ava vanoswera vapanduka, vanhu ava vada kutonga hande ikoko. Saka muchiona vachiramba vachiuya ikoko, vanouya ikoko, havauye kuzonamata kwete, havauye kuzopona kwete. Vanoziva kuti muri wemupoto, makasangana mupoto, muri vadyi vemupoto, makafa mese muri mupoto. Vekenza vanobva vaonana imomo, obva tingatigarei tiri imomo tichita zvemupoto imomo. Nokuti dai mapolitician dai aida kutendeuka, aiuya kuzotendeuka, kwete kuzoita zvemusangano muimba yaMwari. Ukaona pakusimudzwa vachibhakira vachiita zvemusangano paimba yaMwari, ziva kuti ndedzemupoto. Hapana zvaMwari zviripo apa, rali apa. Mweya Mutsvene waMwari haapo pakati pedu, areka yaMwari haipo pakati pedu. ZvaMwari ndezvaMwari. Kana makutora zvevanhu, political party moisa, motora Mwari momubvisa kudenga momisa, moisa pachiyero. Zvemupoto nezvekudenga hazvidhibani. Tunhamo twenyu tichitaura tikuya. Zvomatongerwo enyika izvozvo, ikensa yemupoto iyoiya. Hazviko kudenga uko, hazvitombodiwa. Ndezvemuchinda wenyika ino, Satani diabolos, ndiye akauya nezvematongerwo enyika. Kare Mwari aigadza madzimambo, mambo otonga zvikafa, kwete zvokuvhoterana democracy wati. Ndezvemupoto zvekensa izvi, izvo zvavakurwirana chigaro ichocho. Vanourayanirana chigaro ichocho, vanobatana huro chigaro ichocho, vanobatirana mishonga chigaro ichocho. Ndachigaro chemupoto ichi, chakavhenganiswa nekensa. Hapana zvaMwari apa. Saka vapostori vanonamata Mwari, siyai zvematongerwo enyika kune vatongerwo enyika. ZvaMwari moisa kuna Mwari. Musaise Mwari pachiyero chenyu nekuyera zvaMwari nezvematongerwo enyika. Nezvemupoto zvakafa kare, zvangomirwa zuva rekuparadzwa chete. Tiri mapostori, tinogaramo, tofanira kunge chivhota, tinoda kuvhota. Unoda zvekuvhota strike naye. Chaunoda pakuvhota pavhoti yako chii wewe? Chaunoti pavhoti pangu ndoda chakati nechakati, ndozvandiri kuvhota. Baba vekudenga zvavatadza kukupa, zvaunofunga kuti wewe wepanyika pano vachakupa kana waisa X wako iwewe. Yemupoto, yekuchemera imwe yemupoto. Kwangu kwawanda kensa, bvisaiwo kensa kwangu.
mese muri mupoto makafanana. Uyo ane dzake kenza dzekutonga kwari kutonga ikoko, nyange uchitonga iwe uchatonga une dzako kenza ikoko. Mese munovhengana muri mupoto mese. Uyo achifa ane dzake dzakamumirira, iwe uchifa murombo une dzako dzakakumirira. Saka ex wako iwewe achakupa ere upenyu usingapere kudeni. Nokuti ex wako iwewe anozoatiratidza kuti kana iwewe uchiti uyu unomuda uyu haumude. Mavara akupa iwewe nesimba rakupa kuti uti uyu handimude, uyu ndinomuda chii. Sarudzo yako yabva pachii ipapo? Yabva pakururama kwaMwari here? Yabva mubhuku here? Kana sarudzo yako isina kubva apa, sarudzo yako yakafa ndempoto. Saka Mwari akati, vangu inini handinamatire nyika, asi ndinonamatira vangu ari munyika, kuti pese pandiri naiwe wagovapo. Yakwana nguva iye Baba yekuti mwanakomana akudzwe, kuti ave nekukudzwa kwaaiva nako nyika ino isati yabarwa. Zvino zvandakuya kwamuri, chiitai Baba kuti ivo vagovawo mandiri, kuti pese pandiri ivo vagovapowo nemiwo paunenge muri. Taishaiziva kuti nyika ino yakafa, ipoto ine kenza iyi yangomirira moto. Tiamunoti teki iwe dakuza x rula x, ndikuda uya ndikuda uyu, uchirwa muri mupoto kudzengana dzichiredzana mupoto. Nokuti poto inenge ichikwata, pano pakwata poto mabhonzo anenge achirovana, chikeni chirovana nepifu, chipoko chihedza nekuku, ipoto gango. Ndozvazviri. Saka zvinoda uchenjeri hwaMwari. Mosiya zvenyika toita zvaMwari. Muregedza kutora Mwari kubva uko momisa, mutora zvenyu apo moisa pachiyero. Kenza idzodzo dzinenge dzapinda musoro menyu. Ityai Mwari, ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zveravamwe apakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Tinotenda.